vakasangana sei. Hazvidondani zvoenda asi zvimwe zvinodondana sei. Nemaparutivi toda kuziva kuti makasangana sei. Vamwe makombi ndokubatanidzwa nechange. Kondakta angoti handina change chibatana epadhora madzika monogovana change. Vamwe ndokusangana mune zvamatonge gwei nyika vachiforera change. Kozoti vakasangana kumikando yeraundi ndokubva varova zviraundi. Mbambo mbaundi jala vna bound. Pamuchato vamwe wakaperekedza ndokuzoperekedza navapedza kuperekedza. Izvo zviratova jongwe nesheshe kukerekedza mumba godi chihori ndokukorekedza rudondo kutungidza. Unovadiko vaya vanoti ndakazoisikwa dorom drink, drinki mudoro. Pamutondo pamvura pamugwavha pamupoganvilia. Mumakombi imomu dzakavakwa dzimba kunge munotengeswa mastand. Vamwe ndo vakavharigwa vari kusleep over mulockdown. Zvebaba ndokuzongoona kuti mamwe maofa aya azongodi kutena down. Vamwe zhira ndo dzakazongofananawo pakufamba. Pakatotanga mudiwa tiri murudo idla banana. Vamwe mumachechi vachinyepera tsika. Vakangosangana kumafaro ndokuwainirana. Zvinozongodzi kudhakwa asi kwakuri kutaimirana. Vamwe takavachatisa mumacomment section. Kusangana vamwe havatori nasi pakaita wakavasanganisa. Bebi ndogara neshamwari yangu kana waku uya unouya neshamwari yako. Hapana chokutsanangura pachidobi ichi makachijaira. Zvivindi zvacho nehana zvinotomborovesa. Vamwe kusvika pakudanana parufu chaipo. Kutangira rudo pamariro ndosaka mbamenyu muchigara muchichemwa. Kwamunotiudza kuti ndokwamakasangana toziva kuti kunyepa. Vamwe vakadhumana padhoro retoireti kumbari. Dzenhare mbozha namba ndokutupananwa. Papa totanga kutodananwa. Mapassport mumutsetse yemazupu kumuzvitima imomo. Mundege imomo. Kumagitari kumombe kumvura kumufuku kana kuchibhorani. Vamwe ndongotengegwa chikeni ini ndokutoita movu ini. Vakasangana vakawanda pajoni. UK inonetsa varume asi vamwe vakazongononga nonga. Ngatiisiyei makasangana sei. Kumasowe vamwe vakaenda vachida kunoshandikwa. Ndokubva vazowirirana kunoshandira navo gamimba dzigabata. Mukugarisana imo mumatoroja. Nyaya dzikatanga mukukumbirana mhinyo. Mavanilla kirimu nekokora akamisa dzakawanda misha. Mumwe akatanga ari pirida ndokuzovata muimba yakavaka. Vamwe ndokungoti anetsa akomana regai ndimubvume zviperi. Akadokegwa asina kukuvata. Jaya rakati ini ndinopokuvata ndokubva vatovata. Musoro mubapiro kunge chikukuvata vata. Vekubvuma kupinda basa makadiko makabvumira kakupinda basa. Ndimi zvenyu mune zvivindi zvokuita vana nemabhosi. Muri kugarisana. Vasati vasangana rambai muchiseva pasi pemuto pane nyama. Pari zvino chichiri kundinetsa kuda kuziva kuti vaMadungwe namai Madungwe vakasangana sei. Namai kolo chinzwa unzwe kusatakaita. Ndakangonzwa inzwi ini richibva kudenga richiti mukadzi akanaka anobva kuna Mwari asi murume akanaka anobva kumasvingo. Hoyo mukadzi ndiye pamusoro pangu ndobva akadonhera. Kutaura kudai ndiri kutotya zvichida ndiri kugara nengirozi. Woduru muto. Una mazero, ladies and gentlemen, my name is General Fire, Kolobaba Juju Mbasha, Kazuita. Wejira, wejara, wejara.